ndinoti ndakarara ndinorota ndichita upombwe. Pamwe pacho inouya akapfeka fesi yemunhu wacho wakafa ndinomuziva. Pamwe pacho inouya yakapfeka fesi yemurume wangu. Ndobva ndamuka ndichinzwa musana, ndinotonzwa musana uye ndinomuka ndakatosvibisiwa kuita senge ndanga ndakarara nemunhurume asi ndisina murume wacho pari zvino ndiri kure naye. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kunoita Shona inoti kugona ngozi kuiripa. Ngozi chinhu chekuti kana tikasachiripa chinotipa matambudziko mazhinji anozotera even nemagenerations anozouya kumashure kwekunge paine munhu anenge arasikirwa neupenyu hwake. Zvakadaro zvinosanganisira nenyaya yatiri nayo muzuva ranhasi, nyaya yaSisi Blessing vandakagara navo vashungurudzwawo nemweya wengozi iri kuda kuripwa. Saka vati nhasi rega ndiuye pano paZim Newsbeat nditaure dambudziko rangu, ndiudzowo mhuri yeZimbabwe kuti zvakambomira sei, matambudziko avari kusangana nawo kuburikidza nengozi iyi. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndichiti ndibatsirei kutora mukana uno ndichingamidze Sisi Blessing tinzwe kuti dambudziko ravo rakambotanga sei. Sisi Blessing, masimba? Ndinosimba makadiniwo. Aiwa, inini ndinofara. Kuri sei kubhikita? Kubhikita kuri nane zvako. Chiri seiwo chando kuno kutanzwa kuri kutonhora zvimwe zvekuti hendi? Bhikita ndicho chinongotonhorawo sezviri kungoitawo kuno. Chando chiriko kwese. Aiwa, tinotenda mafamba yenyu zvakanaka pamanga muchiuya? Hongu takafamba zvakanaka hedu. Aiwa, ndinotenda Sisi Blessing. Takanzwa makuti ibata mukati aiwa inini ndine dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu hwangu, ndine nhamo dzandiri kusangana nadzo. Sisi Blessing, ndoda kuti titangire pakatangira dambudziko, asi tisati tadaro vanombonzi Sisi Blessing ndiani, mhuri yavo yakamira sei? Ini ndinobva kubhikita. Mumba medu takaberekwa tiri 6, vasikana 4, vakomana 2, nevabereki vedu varipo vose vapenyu. Saka dambudziko rangu rakabvira pakudai. Ini ndakakura ndiri munhu aitambudzika muupenyu. Ndingati zvakatanga ndava paform 2. Ndava muform 2 ndiri kuchikoro. Ndakatanga kungoita munyama wokuti chero muchikoro chaimo muklasi vamwe vaigona kungondivenga, kungokutukwa nemunhu pasina zvawamutadzira. Saka dambudziko iroro ndakakura ndichingotambudzika ndichidaro, ndichingoita munyama ndichidini. Ndaigona chero kufoira chaiko, asi ndiri munhu aine njere dzechikoro. Ndaiva munhu aigona, haikona zvokutamba, ndaigona chikoro. Asi kutanga ipapo paform 2 ipapo ndakatanga kungodzikira chikoro, kungodzikira. Kudzimara ndazosvika pakunyora form 4 ndichingotambudzika. Uye ndakambotorasika njere chaidzo. Ndiri mwana wechikoro kudaro. Asi zvaingoitawo ngati ini tinonamata kwaMwasha. Saka kuchechi kwedu kuti tinombobatsirwa. Saka zvaimbopota zvichifumwawo, zvichimbotaraukawo, asi kwanga kusiri kupedza dambudziko zvachose. Ndakangoramba ndichingotambudzika, ichingove on and off. Then chakazoitika ndakazororwa gore rapera muna January. Ndikatororwawo zvakanaka nenzira yekukumbira iya.
ndikabvisirwawo mari zvakadadisa chaizvo ndikanochata ndikaipfekedzwawo ring. Saka kuroorwa kwandakaita handina kuziva kuti ndakadenha mago nokuroorwa ikoko. Ndaroorwa kudaro ndaenda kumurume ndipo pakazomuka hondo iyi zvine simba ikatanga kuti ndava kumurume ikoko ichitaura ndichimuka dhimoni, something like dhimoni. Dhimoni racho raitaura kuti kumurume wangu inini kuti wakatora mukadzi wangu, dzorera mukadzi wangu. Saka zvainetsa kudaro. Ndingatoti first day chairo ndaenda kumurume mubedroom chaimo manga musina chinhu, handizive kuti shonai mungainzwa here. Mubedroom zvaitonetsa. Saka ndakazongobatsirwa kuchechi ndichifamba nemurume kwedu kwamwazha ikoko ndichinoteurirwawo kunamatirwawo ndobva zvazokwanisa kuita ndikazokwanisa kuitawo bonde nemurume wangu. Ndopandakazobva ndabata pamuviri. Ndabata pamuviri paya hondo iya ikati unonyepa. Wabatirei pamuviri iwe uri mukadzi wangu haufaniri kudini, waisafanira kubata pamuviri apa. Ndikarwara ndichirasika pfungwa ndichimuka dhimoni iroro richitaura. Apa ndava nepamuviri ipapo, muviri uchirwadza, pamuviri apa pachida kubva, kudzimara murume azoti mai mwana handei kuvabereki, kura vabereki vangu vanondibereka inini, umbonofambirwa zviri pauri. Sinzi pachitove nemweya unotaura kureva kuti ndezvekumusha kwani kwangu inini. Ndobva tauya paya. Baba vangu anondizvara inini munhu akarerwa kumasekuru kumusha kwamai vavo. Saka vana sekuru vakati ivo chimbotipa mwana timbofamba naye iwo usipo. Zvaita izivi vaisuspecta something pamubereki wangu. Saka ndobva vana sekuru vaya vanditora vakafamba neni chokwadi chose chakanobuda. Tiri ipapo ndoda kukudzorerai panhoroondo yamati udza kubva pamanga muri kukura apapa. Ndoda kukudzorerai muri kuchikoro. Pamai rware papo muchidzikira muchikoro muchitase zvakambotsvagwa here zvichida pamwe nevabereki kuti chiri kukonzeresa kuti mwana wedu angachigona atange kudzikira chii? Panguva iyoyo vabereki havana kana kumboita action, asi kuti ndaingonamatirwawo kuchechi sevamwe. Kutsanangudzo dzekuchechi ndanzoti mazoti makambosvika pakuti makarwara muchirasika njere. Kuchechi vanga vasina here tsanangudzo dzavaikupai maererano nekurwara muchirasika njere? Panguva iyi vanga vasingapi tsanangudzo, vaingonamatira chete vachiti zvinopera. Uyu mutemo zvawo wekuchechi kwedu. Havanyanyi kutsanangura zviri deep zvakadzika zvinopa munhu stress. Vanongoti uyu ndisatani zvinopera nokunamata. Saka ndaingonamatirwawo. Ndanzwa futi muchitsanangura kuti pamazosvika pakunoroorwa pane voice ramati rinenge dhimoni rinobuda pamusoro penyu. Ndoziva kuti kana mhepo yakagara pamusoro penyu zvichida pamwe munenge musingatozivi kuti ndo zvamuri kutaura, asi vanenge vachiteerera vakambokutaurira here kuti voice iri riri kuti chii? Ndanzwa muchiti rinotaura futi nemurume wenyu, rinenge richimuti chii? Hongu ndanzwa kuti rinomuti wakatora mukadzi wangu. Harina here zvimwe zvarinotaura zvichida pamwe magadzirisiro aangaita mhosva yacho yaari kunzi akapare kuti wakatora mukadzi wangu, uye kuti ndiani ari kuti zvonizvo wakanditorera mukadzi wangu? Dhimoni iri, mweya uyu wanga usingabudisi pachena kuti ndiani munhu wacho, asi kuti waingotaurawo kuti wakatora mukadzi wangu, dzorera mukadzi wangu. Ndizvo zvandingatsanangura hangu. Saka naizvozvo mweya uyu wakaramba uchingonditambudza
uchingonditambudza kudzimara murume azosvika pakudini pakuuya neni kumba kwandinozvagwa inini apa ndatsanangura. Ndokubva vana sekuru vafamba neni chokwadi chose chikanobuda chabuda. Ndokubva vati nokuti pataifamba ipapo vainditi vaprofita vaiti tinoda baba wemwana uyu ndio angakwanisa kumusunungura mwana uyu, tinoda baba wake, fambai na baba wake. Saka vana sekuru vakazosvika pakudana baba wangu inini, vakagara navo pasi vakati muzukuru toda kuti tigadzirise zviri pamwana, mwana akwanisa kudzokera kumba kwake. Saka zvadaro baba vakamboda kuramba kufamba neni, handizive kuti nemhaka yei, asi vana sekuru vakazoramba vachivanetsa vachiti ngatifambire mwana, kwese usingadi kufambira mwana wako waunozvara iwewe. Ndokubva tambofambawo sevanhu vasinawo mari, taingofambawo muarea umomo, hatina kwatakamboendana nasekuru kure nenhau dzemari idzi. Saka tafamba kudero, chakandishamisa ndechekuti patakafamba naivo baba hapana chainobuda chichene, hapana. Pese patainofamba kwaitoprofitwa zvimwe zvinhu zvokuti unotoudzwa munhu wausingambofungiri, waunotoona kuti uyu yake itoriwo innocent, so isina chainoziva. Saka isu takabva taona kuti apa pakashanda unonzi mugaran'anga, zvinoita senge pane mugaran'anga wokuti chero patafamba vaisambodini zvaisambobuda zvose, asi vaitotaura kuti pamwana uyu pane mweya uripo, mweya uyu womunhurume uripo, wakaiswa mweya wengozi unoda kuripiwa. Saka zvadaro inini nekuda kwokuti ndakanga ndaujekeserwa zvose before, ndakaramba ndichingoti baba ndifambirei, baba ndifambirei zvinonditambudza, nokuti dambudziko racho rinondirwadza inini. Pandiri pano ndinotorwara, ndinoti ndakarara ndinorota ndichita upombwe. Pamwe pacho inouya akapfeka fesi yemunhu wacho wakafa ndinomuziva, pamwe pacho inouya yakapfeka fesi yemurume wangu. Ndobva ndamuka ndichinzwa musana, ndinotonzwa musana, uye ndinomuka ndakatosvibisiwa kuita senge ndanga ndakarara nemunhurume asi ndisina murume wacho pari zvino, ndiri kure naye. Saka nekuda kwedambudziko iri, uye futi handini ndati ndakanga ndakazvitakura pamwiri apa, mhepo iyi yaida kuti pamwiri apa pabve ichiti hapasi payo. Saka ndairwara uye ndaitonzi haufanhi kutopona mwana, haufanhi kubata chipenyu chinorarama. Saka ndakangoramba ndichingoendawo mumaprofita ndichibatsirwawo zvichinzi ngaatanga adini maina mwana zvaseparetana, nokuti mhepo yacho yakatotarisira rufu pamaino mwana pashayikwe chinotombobatika. Saka takaramba ndichingofamba ndichidaro kuzodzimara ndabatsirwa mwana wangu muna January. Ndakatenda Mwari, ndakakwanisa kupona mwana wangu zvakanaka, ndikabata mwana wangu ndinaye, handina hangu kufamba naye nokuti Satani wacho haana kumira. Mwana wangu haamwe mukaka, handibude mukaka. Ndakapona mwana wangu muchipatara, handina kana kumbobuda kana drop zvaro remukaka. Zvakashamisa vana chiremba, madhokta ose akashamisika kuti zvinhu zvakadai kuti munhu anoponawo mwana otadza kubudawo mukaka, asati ambona zvakadai. Ndakadanirwa madhokta ndikatestiwa zvese vachifunga sekuti kuda ndine kensa pamazamu, asi vakaona kuti zvose zviri right, asi mukaka wacho wakaramba wakangooma kudero. Saka ndakazombofonerawo bhishopu vekuchechi, bhishopu vedu vekuchechi vakambozamawo kundinamatirawo, vachindinamatira kudzimara zvimukaka zviya zvabuda, zvakangobuda zvishoma shoma. Apo mwana ndanga ndiri muchipatara, manesi akabva andipa nani, saka mwana anga wakutomwa nani nokuti anga wakuchema. Saka vakandipa magaba enani ndiri muchipatara ipapo.
Saka ndadaro bishopu vanditeurira zvakambobudawo zvimukaka zvishoma shoma, ndobva ndatanga kumwisa mwana zvimukaka izvozvo. Ndamumwisa ndakazodischargiwa muchipatara, ndokunga ndakapedza vhiki ndiri muchipatara vachizama kuti zvimwe kuda mukaka uchadini, uchaita zvakanaka, uchaita panormal. Zvakaramba zvakadero ndikasvika pakudischargiwa, ndikauya kumba. Ndakanga ndinewo zvimagaba zvandakanga ndapuhwawo kuchipatara ikoko zvenaniya. Saka ndamwisa mwana wangu, handati bishopu vakanditeurira, ndikatanga kuzomwisawo mwana wangu zvimukaka zvazvi zvishoma shoma, asi mazamu anga asingambozvimbi, anga akangoita zvandaingovie ndiri musikana. Saka zvadaro mwana wangu akachizotanga kuchaya, kuita mudumbu kuyi, non-stop dehydration, something like dehydration. Ndikaenda kumakliniki ndikadzoswa kuchipatara, asi zvakashaya basa. Mwana wangu akatanga kuchaya manga muri muna Feb. Mwana wangu achichaya kudai zvakaramba zvichingoda kudzimara kuchechi. Ndazoprofitwa ndikanzi, tokumbirawo usiregedze kupa mwana mukaka wauri kumupa wepazamu pako, nokuti mukaka wako yatove poison kumwana wako. Mukaka wako, mazamu ako anomwiwa nemweya iyoyi. Saka mwana wangu ndakabva ndamurega, asi still izvozvi tava muna April, mwana wangu anongochaya nazvino. Ende vari kungotaura kuti tsvina yakapinda mudumbu memwana isati yapera, yakabva mumazamu ako. Saka nokuda kwedambudziko rose irori, ndakaramba ndichingoti baba ndibatsirei, honai mwana wangu ari kurwara nokuda kwedambudziko iri, ndibatsireiwo baba, ndisunungureiwo. Saka baba vangu vakasvika pakunditorera mapapers, peace order. Vakanditorera peace order, vakandiramwa, vakandisendera message kuti iwewe hausisiri mwana wangu, enda kwose kwaunoda, ini ndava nemapepa. Vakatombonditsvagira lawyer chairo, rakandifonera rikati kwanzi ini ndini kwai lawyer Lawrence ani handauzobata hangu madetails akawanda, ndiri kuno kuHarare, handauzobata hangu madetails akawanda. Ndikabva ndangoona kuti ini nangu handisisina dhoo. Ndopakazoita kuti ndibate mukoma Robert. Mukoma Robert ndakavazivira pakuti kwandakanga ndakaroorwa, shamwari yangu yepanext door ndiyo yaivaziva, vakamboya nenhau dzavo kuno. Saka ndivo vakanditi mongozivawo kuti muchionesanawo matambudziko sevakadzi. Akanditi, ndakamupirawo dambudziko rangu, akanditi kana wasvika pastage yakadai yekutorerwa peace order nemubereki, chimbotraya mukoma Robert. Pane anonzi Robert Tafumanei, takambobvako tikabatsirwa. Since iwe uchichema nhau dzemari, nokuti ndaichema nhau dzemari, kutaura kuno kumwana wangu handina mari yemukaka. Mwana wangu anomwa mukaka wemombe newembudzi. Iko zvino hako unotomwa wembudzi, zvokutokumbira kumaraini kuti vane mombewo tipeiwo mukaka, vane mombe dzine vana idzi tipeiwo mukaka. Ndiwo mukaka unomwa mwana wangu izvozvi. Ndosaka muchiona ndisina kufamba naye, nokuti mwana wakadero hafambike naye, anofamba unodziiswa mukaka wacho, unobikwa, unomudziisa umupa wachidini uchidziya. Saka nokuda kwaizvozvo ndo dambudziko rangu, ndo zvakazoita kuti ndisvike kuna mukoma Robert. Mushure mekunge ndataura neshamwari yangu iyi yandataura, ndokubva ndazosvika pano. Saka ndine dambudziko, ndinorwara, mwana wangu anorwara. Chimwe chandanga ndakangamwa, mwana wangu handikwanise kumubata. Mwana wangu ndikamubata anondivhunduka, achiita senge munhu abatwa nepfari, like kubatwa nebuka, nonzi buka riya, achisandurudza maziso senge munhu afa.
Saka mwana wangu anotogara naamai vangu inini ndo vanotomubata. Ini ndikamubata anotanga kuita izvozvo. Saka ndinongomubata kwenguva pfupi ogara aina mai vangu. Uye ndakatobatsirwa kunzi mwana wako iwo uchafanira kuti ugare kure nemwana wako aite zvekuronzewa kugarisiwa somewhere. Nokuti mweya uyu unoda kuuraya mwana wangu ari padambudziko. Ini wacho ndine dambudziko, ndinorwara, ndinoshandiswa, ndinonzwa musana, handikwanisi kumira kwenguva refu. Mweya uyu ukada kutomuka unomuka pandiri uchitaura. Uye ndanga ndakangamwa futi imwe nhau. Patakafamba nemasekuru aya ndimbodzoka pamasure mbijana. Patakafamba nana sekuru ava takasvika pane umwe muprofita akatiwo mweya uyu unofanira kuti ufembewe. Amenoshonai kana muchizivawo kufemba kumumutsiridza kuti utaure. Since uri mweya wengozi unofanira kunzwa zvinoda mufi. Saka kwakarongewa zuva rokuti munhu uye muprofita uye auye, nokuti zvaifanira kuitirwa pamba pandinosvarwa inini. Ndobva zuva riya rarongwa, ndobva muprofita uya auya akazama kumumutsiridza pandiripo pano, asi zvakaramba. Akataura iwo kuti mweya uri apa wakatsikwa. Munhu akashereketa pamwana uyu akaona kuti angafumuke, saka akamutsika kuti usambofa wakamuka usataure zvaunoda. Asi mushonga ungozi kudini kuiripa. Zvino zvapakatsikwa kudai hapana zvatingaita. Saka ndo payakagumira ipapo. Baba wangu ndobva vasvika pakundiramwa. Ndikafamba navo hapana chinobuda. Vanogara wavo iwoyo mweya wacho vakamutsikira. Saka handizive kuti ndingabatsirikawo sei panhau yakadai. Regai ndikudzorerei kumashure Sisi Blessing. Ndanzwa muchiti panouya mweya wemurume uyu munhu wamunoziva. Dzimwe nguva anouya achishandisa chiso chemurume wenyu. Munhu uyu hatisi kuda hedu kutaura mazita kana kuti chii. Munhu weukama here kana kuti munhu wekuziva. Munomuziva sei sekutaura kwamaita kuti munhu wandinotoziva? Munhu uyu takambogara naye pamba pedu, mutorwa haisi hama yedu. Takambogara naye pamba pedu akafanira kuzvisungirira. Saka hatizoziviwo paakafa panguva yacho ndaiva grade 7. Asi ndinotoziva fesi yake. Asi hatizozive kuti chakamutuma kuti azvisungirire chii. Hatingazozivi zvakaitikawo mumusha. Ndiri kunzwa muchiti aiva mushandi ndizvo zvandiri. Haana here kana chaakasiya zvida pamwe akanyora kuti inini chazoitwa ndizvisungirire ndichakati. Nekuti toda kutsvaga kuti ngozi iyi yakabva nepapi. Pamusha pedu haana chaakasiya. Zvinhu zvake zvose zvakatorwa zvikaendewa nazvo kumba kwake. Nokuti munhu atori wemunharaunda haapadhuze pamba pake. Saka haana kana chaakasiya. Saka handizozivi, isu taive vana, hatizozive kuti akaitwei, akadini, chakamutuma kuti anozviuraya. Saka ndiwo mweya wandine, ndiwo munhu wandinenge ndichiona ndakarara kuhope achindishandisa, achindidza mukadzi. Zvakadaro Sisi Blessing, ndiri kunzwa matizvo munhu wamaitoziva endaiva munhu wepai wemuraini, atori munhu wepadhuze. Paanouya ane nguva here yaanouya zvichida pamwe manheru makarara, kana kuti dzimwe nguva anotouya kana masikati, kana kuti anouya kangani mukati mekurarama kwenyu zvikuda pamwe anouya ka1 pewiki ojamba ozouya apo neapo neapo. Kana achiuya anouya sei? Anotouya ndingatoti pamwe pacho haazvibudisi. But every day ndinototi ndimuke kana kuti ndakasvibiswa
kana kuti iko kunzwa musana ikoko ndinenge ndarara ndichishandiswa. Pamwe pacho ndinotochemerera ndakarara senge ndakarara nemunhurume, ndotozungunusiwa nomumwe munhu kuti chii. Inini pandotopepuka ndotoona kuti ko zvandisina murume wacho, asi ndinenge ndichitonzwa kuti ndine murume ndakarara kudaro. Pamwe anotouya achitozvibudisa iye, uye anotombotaura achiti iwewe ndakakupiwa uri mukadzi wangu iwewe kuhope uko. Saka ndo nhau yacho. Ndanzwa futi muchitaura kuti pamakaroorwa imimi imba yemukati yakashaya basa. Payaishaya basa ipapo aiuya futi here achiita mabasa mamunotaura kuti munotonzwa kunge makarara nemunhu, kana kuti akazototanga kuita izvozvo aona kuti ndane mumwe murume atora mukadzi wangu? Ipapo magona mukatondibvunza, akazotanga kuvasira kumashure uko ndiri musikana zvaiitika, but apo neapo. Saka ndaingozvitora kungoti ameno. Pandakazororwa ndo paakazotanga kuzvibudisa. Ndo pandakatanga kuzoziva kuti ko ndinhingi uye ari pandiri. Uye rimwe dambudziko randanga ndakanga kutsanangura, anga kurwisa murume wangu. Murume wangu aimudzipa, murume wangu aitadzikirira, uye achitoratidzwa, achirota, achiona munhu achitonitsanangurira kuti ndiri kuratidzwa munhu akadai nerasta akadai. Ende for sure aivawo nerasta anenge ari pakati pedu pamubhedha. Saka aimudzipa, murume wangu akapotsa afa. Mweya wacho waida kuuraya iye nokuda kuti haude kuti ndive nemurume. Asi mweya uyu pane here nguva dzekuti unombokushandisai imimi? Ndoda kuuya papoindi yamambotaura yekuti muchipiwa chiporofita makanzi mwana wenyu anoda kuita zvekuronzerwa kuti atsvage kumwe kwekugara, asagare padhuze nemi, nekuti mweya uyu unoda kuita se kumuuraya. Anditi ndiri kubvunza nyaya iyi ndakanangana nekuti zvichida pamwe panewe nguva tisingatarise zvekuti unotaura mweya uri pamusoro penyu. Zvichida pane nguva dzekuti unouya wakagara pamuri uri violent, uchida kana kurwisana nemurume wenyu, kana dzimwe dzenguva muchinzwa kana uda kutorwisa mwana. Hongu ipapo ndanga ndatokangamwa zvekare murume anoti iwewe waindirwisa kureva inini. Hanzi ndaitombomuka ndichida kumurova chaiko, kurova murume pasina zvaaita. Pamwe pacho waimbopfeka murume wangu achindirova inini ndisina zvandaita. Uye pamwana chawo unorwarisa mwana, ndizvo zviripo. Haude kuti inini ndive nemwana ndibate chinhu muupenyu. Uye nenhau yemunyama yandamboreva iyoyo kuti ndivewo nesomething muupenyu, chero ndikaaplayawo apo mapapers ndinawo handimboriwane basa, asi mumwe munhu asina kana maoza anotoriwana basa indichiketewo. Ndoda kuuya panyaya yemhuri. Ndanzwa mumhuri menyu muchiti makabarwa muri 6, ndizvo zvanditi. Pa6 ava vamwe vana vari kuti chii maererano nedambudziko? Maita basa ipapo ndiro rimwe dambudziko futi. Mumhuri hapana ari kumira neni, vose vari kuti hanzi uri kushungurudza baba havana chavakaita, vasiye vanototambudzikawo. Asi pane imwe nhau yandoda kutaura. Pandaifambirwa kudaro, sisi vangu chaivo first born vakataura shoko rakandirwadza, vakati ivo muri kuda kubvisa mweya uyu pana bhule uyu sei, munoda kumubvisa momuisa panani. Saka zviri kuita izifi vanoziva. Pamwe pacho ndinombofunga kuti asi vanoziva kuti apa takatopedza, ndiyo inini ndini something like chirango chemhuri, chokuti vamwe vachibudira mudzimba dzavo vachiita zveupenyu hwavo zvakanaka vachibudirira, ini ndinenge ndichitambudzika, ndinenge ndiri chirango ndakachetwa mweya uyu.
Ndanzwa pese patanga tichitaura muchingotaura baba nana sekuru vakarera baba. Ko amai vanoti chii nenyaya yese iyi? Ko havana here simba ravainaro pamusoro pemurume wavo kuti shamwari ona mwana zvazvadai so ngatifambe tibatsire mwana? Amai vakambozama uye vari kumira neni, vatori divi rangu kubva pakutanga. Vakambozama kugara navo pasi vachiti batsirai mwana, inga makadya wani pfuma, munoshorei, batsirai mwana, asi hazvina zvazvakabatsira, vakavatadza. Ko amai kushandisa simba ravo pamusoro pevamwe vana, nekuti vese kavana vavo kuti vanangu tarisai muone baba venyu vari kuramba kubatsira Bhule, asi imimi ndimi hama dzake. Nhasi uno hongu zvinofadza sekutsanangura kwamaita kuti ivo vakagara zvakanaka, havana dambudziko ravari kusangana naro, asi hatizive kutonga kwaMwari. Zvichida pamwe nhasi munomuka muchinzi hamupo, dambudziko iroro kureva kuti rinenge raakuenda pane mumwe munhu. Idambudziko rinenge risina kupera mumhuri. Amai havana here simba ravainaro pamusoro pevamwe vana kuti madii magadzirisa dambudziko riri kusangana naBhule uyu, kuitira kuti mangwana kana pazowana kana chinoitika risazonetsa futi mumwe? Amai vakambozama futi pavana, asi dambudziko ririmo nderekuti hatina umwe chete, mumba hamuna umwe chete patiri isu vana. Ingori mazvake ndizvo zviripo, kubva kumukuru watinoti ndiye mukuru, ndiye anotova leader wezvinhu izvi, weenemiti iyoyi, achimira saidi rababa. Ndozvandingati ndazitsanangura. Chimwe chandoda kunzwisisa futi ndechekuti inanzwa muchiti munonamata kwaMwazha, ndiyo chechi yemhuri here kana kuti makazoisarudzawo kuburikidza nedambudziko matsvaga kwekuti mubatsirikane? Chechi yokwaMwazha takazoipinda nokuda kwematambudziko iwawa. Ini ndakatoipinda tanga ndiri 2011 ndiri grade 7. Ndo patakaziva chechi nokuda kwedambudziko irori. Ndinovimba futi kuti ndo inopinda murume wenyu handiti? Hongu, ndiyoyo. Tisingatarisi dambudziko remhepo hongu mamwe ese anouya nekuda kwemhepo iri, pane zvimwe here zvamunonetsana zvinotadza kukanzeliwa kuchechi zvinozoita kuti murwisane? Nokuti ndanzwa muchitaura kuti tinotomborwisana. Kuchechi takambozama, asi vomwe vanongoti dambudziko rinoda kuti riri pauri mukadzi, zvoda kuti wo utange wabatsirwa ndokuti mudi zvifambe zvakanaka muimba yako. Asi saka ndongozodzoka pana baba vangu kuti vandisunungure. Asi zvakaoma sei semwana uchiona baba vako vari kufungidzirwa, nekuti hatisati taane humbo hwekuti ndivo vakazviita, kuti ndivo vane dambudziko ravakonzeresa pamusoro pako, vokutorera mapepers kuti usatombowana paunotaura navo maererano nekuti vakubatsira kugadzirisa dambudziko iri. Zvakadaro hama dzako uri kuberekwa navo havatodi futi kunzwa nezvenyaya iri kukutambudza kana kuti ibatsirike. Zvakaoma sei izvozvo? Zvinhu zvinorwadza. Ndakambofunga pakuda kuzviuraya, kuzvisungirira chaiko. Asi ndakazongotarira mwana wangu ndikati kana ndikazviuraya mwana wangu anozovei, nokuti ivo baba vangu vanovenga mwana wangu, havatomude mwana wangu. Kurwara kwaanoita vanotaura mashoko okuti mwana yeye anofa. Handizivi kuti zvinorevei, zvinoita sekuti vane zvavanoziva futi pakurwara kwemwana wangu. Saka nhau iyi inondirwadza, ndakasvika pakuzvitongera kuti nhai Mwari makandiwisira henyu panyika rino, kundiwisira matambudziko here. Saka zvinhu zvakaoma, uye futi ndine rimwe dambudziko randakangamwa pandaibatsirwa apa. Ndakataurirwa futi kuti pauri pane umwe mweya futi
wechitu zvinoita sekuti ingozi mbiri. Pane umwe mweya futi wambuya, hanzi wambuya, mbuya vakasofa kare mateteguru kudhara. Mweya uyu wakaisiwa futi hanzi natete. Saka inini ndinoti baba wangu navatete vangu ndio vanofanira kudini kundisunungura panhau iyi, nokuti ndo vanhu vandinobata pose pandinodini pandinoenda, baba natete, baba natete, baba natete. Saka mweya uyu wambuya uyoyu hanzi zvinoshanda zvese neuyu umwe wengozi uyu. Asi uri serious unonditambudza zvakanyanya ndeuyu wemutorwa uyu wemukomana uyu wemurume uyu. Wambuya unotove nani. Chimwe chandiri kuda kunzwisisa Sisibule, ndanzwa pamatsanangura muchiti baba vane mapepa vakatora. Nhasi uno itoti mawana munhu anoda kukubatsirai, vanozokwanisa here kusumuka zvichida pamwe natete vacho futi vane mumwe mweya wavari kunenedzerwa kunzi kuti ivo vakauisa pamusoro penyu? Chazvinoita baba ava vachasinzi dzimwe hama dziri kudivi rangu, kunyanya hama dzokwamai ndidzo dziri kumira neni. Dzokwababa havasi havo kumira neni. Saka chazvinoita hama dzokwamai ndidzo dzichapa presha kwavari kumukwasha, kurevaiwo baba vangu inini kuti sunungura mwana. Saka vose navatete ndinoona kuti, uye ndinovimba kuti vana sekuru vangu vekumusha kwamai, hama dzokumusha kwamai vakatora danho iri vanosimuka, vanobvuma. Ndoda kuuya futi pane rimwe dambudziko ramatsanangura. Murume wenyu zvichida nemhuri yake vakagamuchirawo sei dambudziko iri? Vokumurume munongozivawo kuti vokumurume havasi hama dzako chaidzo chaidzo, zvinonetsa kuti vanzwisise matambudziko akadai. So saka vakangoti enda naye kumba kwake, vabereki vacho vanoona zvavangaita pamwana wavo. Ndizvo zviripo. Ndo saka ndakazosvika pakuuyiwa neni. Asi still kubva zvandakauya hapana final solution padambudziko iri, nenhau yekuti baba wangu akasvika pakundiramwa. Saka ndisisina achamira neni pakutambudzika kwangu. Dambudziko randanga ndichitaura dambudziko remwana. Ndinoziva kuti mubereki wese kana kuti ndingati munhukadzi wese unenge une chishuwo chekuti inini ndoda kuita wangu mwana wandinoyamwisawo achizonditiwo amai. Imimi munonzwa sei muchiona mamwe madzimai vakabata vana vavo vachivayamwisa, asi imimi muchizvishuvira kuti dai ndaingogonawo kuyamwisa mwana wangu zvichitadzika? Ndinorwadziwa zvakanyanya nenhau iyi. Kutaura kuno hapana pandisina kutsika, hapana pandisina kutsika pamaprofita iwawa ndichingofamba. Nazvino vhiki yapera iyoyi ndakaenda futi kuno umwe muprofita, ivo vanonzi vacho havabviri, but still hazvina zvazviri kubatsira. Hapana zvazvakabatsira pamwana wangu. Mwana wangu nazvino anongotambudzika. Inini kana ndinaye anondivhunduka, nazvino anonditya, anogona kungochema zvisinganzwisisiki kana ndakamubata. Asi ndikamupa umwe munhu like semimi, munogona kutoswera naye zvakanaka, haanetsi. Asi kana ana mai vake anonditya. Saka zvinhu zvinondirwadza, ndakachema misodzi ikasvika pakuoma kuti upenyu hwakadai zvakaoma, zvinorwadza. Uchionawo vamwe pandinoendawo kukliniki ipapo, vamwe vachingomwisawo vana vavo zvingori normal. Inini wangu mwana ndinotofamba neflask rinenge rine mukaka uya wakadziiswa wembudzi kana kuti wemombe edha wandienda wana, ndoisa mukaflask. Kaflask kacho futi kadiki, ndakangowana ka1 kapu tudiki diki tuya tokuti ndikatononoka kusevewa pakliniki. Panonoinda kumaskati
mwana anenge asisina chokumwa. Pakliniki munongozivawo makliniki ekumamisha idistance yakareba sei. Saka zvinhu zvinorwadza kwazvo, zvinhu zvinondirwadza. Mwana wangu anotambudzika, akazvarwa nhamo sene amai vake. Ndoziva kuti pamunoenda kunobatsirwa sevanhukadzi muchinzi mabatsirwa maita mwanakomana wenyu kana zvichida mwanasikana, vasati vakudischarge vanotanga vatarisa mwana kuti mwana uyu haana here maspecial conditions ainawo zvakaita kunge sekutsanangura kwamaita kuti anokuvhundukai seane pfari. Makondisheni aya makambenge mamaudzwa here pamakabatsirwa mwana kuti mwana wenyu tiri kuona kunge ane dambudziko rakati, munofanira kupota muchiuya tichikubatsirai dambudziko iri so kana kuti zvinongoitika chete panguva dzamunenge muinaye imimi zvekuti anovhunduka achitonge ane pfari? Izvo zvinongoitika panguva dzandinenge ndinaye chete inini, asi kana ndikamupa mumwe munhu haana dambudziko. Uye kuchipatara ndakatobuda naye zvakanaka, zvikanzi zvese zvakanaka pamwana mwana uyu ari healthy. Ndakamupona mwana wangu ane utano chaiwo, ari munhu mukuru. Asi izvozvi kuri kuti ndaikuratidzai bhuku rake rekuchipatara, mwana wangu atori pa-underweight. Nenhau yefeeding iyoyi yandinomupa iyoyi, mwana wangu akadzikira, asi akatoponiwawo ari munhu mukuru chaizvo. Ndo dambudziko racho. Ko kuchipatara ndanzwa muchitsanangura nyaya yekuporofitwa kumasowe, kuti kumasowe vanotaura kuti mwana kuramba achichaya zvaari kuita izvi akasvibiswa mudumbu nemukaka wamaimupa apo pamanga mabatsirwa nabhishopi. Kuchipatara vanoti chii chiri kuramba chikonzeresa kuti mwana achaye? Kuchipatara ndakaenda naye vakati mwana vakambotanga vachiti dehydration. Tingati ndizvo dehydration ndizvo takaguma chikoro kare. Saka kwaiva kungofungidzirawo kwemanesi. Saka ndakazongoramba ndichidzokera naye since dambudziko rasina kupera, vakambondipa mapirisi akasiyana siyana, asi hazvina zvakachinja. Vakazosvika pakundiendesa kuchipatara, nditsanziwa kuchipatara, mwana akasvika akatarirwa, zvikanzi mwana ari right, haisi dehydration, mwana haana dambudziko, mwana atori nayo mvura mumuviri uyu, zvese zvakanaka. Asi kuti munongozivawo kuti zvinhu zviri spiritual, zvinongoonekwa spiritual, panyama hatizvioni. Ndo nhau iripo. Ko pamunorota murume uyu achiuya ane ngozi wacho wamati ane rasta uyu, munombowana here mukana wekuti munotaudzana naye muchipindurana, zvichida pamwe maiwanwa kana mukana wekumubvunza kuti chauri kunyanyoda kwandiri inini chii, ndogadzirisa sei dambudziko iri kuti zvamuri kusangana nazvo zvipfuure? Kumbochinjana naye mawedzi handina zvangu kuhope ikoko, asi kuti unongotaura iwe wega kuti iwe uri mukadzi wangu, achitoita zveforce zvazvo kuti iwewe todimanda like iwe uri mukadzi wangu no matter what, iwe uri mukadzi wangu, ndakakupiwa. Ndizvo zviripo. Handina hurukuro yandakamboita naye kuti ndibvunzisise kuti unodei, zvakafamba sei. Handina. Ndiri kunzwa muchiti munoenda kuchechi yekwaMwazha. Nhasi unoyu zvichida pamwe pane vanhu vanoda kukubatsirai, makasununguka kubatsirwa nevanhu vapi, vechitendero here kana kuti vechivanhu? Muri kuvimba kuti dambudziko iri rinoperera kupi? Pari zvino inini zvechitendero ndambochata pasi ndomboita zvechivanhu. Ndipo pandine hope napo kuti zvimwe kuda dambudziko rangu ndo paringaperera, since ndakakurira muchechi macho maMwazha kubva ndichikura, asi zvisina kundipa final solution padambudziko randinaro. Saka hope yangu iri pachivanhu pari zvino. Ndanzwa muchiti makabatsirwa mwana muna January, ndizvozvo? Hongu. Zvichireva kuti zvichida pamwe iko zvino kusvika kuma 3 months. Alright.
chamunoda kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe semwana achiri mucheche, mwana kuti anotarisirwa kuti dai anga achitori pamukaka, munoda kubatsirwa nei takatarisana nenyaya dzefeeding, kana kuti kana paine zvimwe futi zvamunofunga kuti mwana wangu haana chakati nechakati nechakati nechakati, zvii zvamunoda kubatsirwa nazvo? Inini ndingada hangu kubatsirwa panhau yemukaka, nokuti baba vacho havasi kukwanisa kutenga mikaka yemwana wakakwana. Ndingatoti haazvinzwisisi kuti zviri normal here kuti munhu amwisewo mwana. Saka unotondiona senge kuda ndiri tsotsi kana ndichitaura nhau iyi. Saka mukaka womwana dai ndaiwanirwawo nani iyoyo, mwana ambosiyawo mukaka womombe, sinzi mukaka wacho uri kutomuramba, hausi kumukudza, ari kutoluza weight, haana utano mwana. Saka dai ndaiwanawo rubatsiro, ndaikumbira kuwana rubatsiro panhau iyi yomukaka. Zvimwe hazvo hazvinei, ndinokwanisa kushereketawo uye hamawo dzinobatsirawo, asi nhau yemukaka unodhura. Chigaba chidiki chi400 grams about $9 something, $10. Apa mwana ari kukura anenge achida mukaka wakawanda, saka mari yacho nini handishande, mai vangu havashande, mari yacho hatina kwatinoiwana yekutengera mwana mukaka. Saka ndaikumbira rubatsiro pafeeding yemwana, nokuti feeding ndiyo yakakosha inopa upenyu pamwana. Tanzwa futi muchiti baba vacho vanofunga kuti zvichida pamwe mune musikanzwa yamunenge muchiita, asi kuziva kwandinoitawo shona zvinonzi mwana anofanira kuramba kuyamwa kana amai vaine musikanzwa yavanenge vakaita sevakaita. Asi imimi situation yenyu, mwana ndiye aroramba kuyamwa here kana kuti mukaka ndio uroramba kutobuda? Maita basa ipapo. Mwana wangu pamukaka anotomwa, anotosveta zamu, asi pasina chinobuda. Anotopedzisira achema oregedza mukaka wacho, nokuti anenge achiona kuti hapana chiri kubuda, asi anotosvetawo. Saka zvokuti munhu ukamudza dambudziko rangu anofunga sekuti kuda ndinoroya, nokuti kunyanya kurudzi rwedu rwechishona urworwu rwokumana bhikita uko, vanofunga sekuti munhu kana akasamwisa mwana anenge achifanira kudurira mwana wake. Asi inini wangu mwana anotomwa, anotosvetawo zamu, asi pasina chinobuda. Aiwa, ndinotenda sisi Blessing nenguva yamatipa muchitsanangura dambudziko renyu. Ndisingazive kana paine zvimwe zvamuri kunzwa zviri pakati pemwoyo wenyu zvamunonzwa kuti munoda kubuditsa. Pasisina zvapo, nyaya ndiyo yekungoti ndinotsvagawo rubatsiro kuti ndisunungurwewo padambudziko irori remweya wengozi iyoyo unonditambudza nemwana wangu. Ndivewo munhu anokwanisawo kuitawo zvakewo muupenyu, anokwanisawo kushandawo, ndichikwanisawo kuaplayawo, ndichiwanawo mabasa kamwe kamwe, ndirege kushandiswa, ndirege kuvawo mukadzi wengozi, ndigarewo mumba mangu. Ndo nyaya yangu hombe, ndigarewo mumba mangu nemurume wangu. Toti nhasi uno ndakupai mukana, ndakugarisai imimi apa, baba apa, tete apa. Mashoko amuinawo kuna baba natete munoda kuvati chii maererano nedambudziko? Inini pana baba natete vose vabereki vangu, ndinongopawo chikumbiro kwavari kuti vandibatsirewo ndisunungurwe padambudziko iri. Dambudziko iri ripere zvachose, ndirege kuva ndinoramba ndichingotambudzika upenyu hwangu hwese. Ndo chikumbiro changu pavabereki vangu ava vari vaviri. Aiwa, ndinotenda sisi Blessing nemashoko enyu, uyezve ndichivimba kuti mhuri yeZimbabwe yanzwa dambudziko especially rakanangana nemwana, kuti mwana anoda mukaka wekuti abatsirikane semwana asiri kuita asiri kuyamwa. Ndichivimba kuti sekuziva kwandoita mhuri yeZimbabwe vanoisa ruoko vachibatsira zvese zvinoita zvakanaka.
mhuri yezimbabwe ndovimba manzwa dambudziko rina Sisi Blessing. Sisi Blessing vane dambudziko ravanga vachititsanangurira kuti vane mhepo inouya pamusoro pavo, mhepo inouya vakarara. Asi kutsanangura kwavari kuita, vari kutsanangura vachiti mhepo iyi ndeye munhu wekuziva. Murume uyu anondivinga kuhope achindishandisa semukadzi wake ndinomuziva nekuti aimboshanda pamba pedu, asi akazofa nekuzvisungirira. Ndisingazivewo hangu kuti chii chakazokonzeresa kuti azvisungirire semwana aikura ari pachivanze. Asi murume uyu hanzi paanouya anenge achitsanangura kuti iwewe ndakakupiwa uri mukadzi wangu, wazororerwei? Iwewe ndakakupiwa semukadzi wangu. Uyezve kutsanangura kwavari kuita, vari kutaura kuti vakaita mwana, asi mwana uyu haawane mukaka wekuyamwa nekuda kwekuti kubva kubatsirwa kwavakaita mwana uyu havana kumbobvira vakwanisa kubuditsa mukaka. Mwana uyu kutsanangura kwavari kuita ndekwekuti akamborarama nemanani asi havasi kukwanisa kutenga manani aya, zvekuti pari zvino vari kurarama nekupiwa mukaka wembudzi kana kuti wemombe nevamwewo vane rudo mumaraini vachidzisira mwana kuti ayamwe. Mwana uyu futi vachitsanangura, vari kutsanangura vachiti anonditya, handikwanise kana kumubata nekuti kana ndakamubata anondivhunduka achiita kunge ane pfari. Vari kuchema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa vemakereke nevechivanhu ndibatsireiwo dambudziko iri ringe riri rinoganhuka, nekuti handina mufaro, handisi kukwanisa kana kugara mumba mangu ndichifara nemurume wangu kuburikidza nemhepo iyi inouya ichitaura pamusoro pavo. Mhuri ndo yavatsanangura vakati hatina kubatana sevana. Vari baba vakatonditorera mapepa emaprotection order kuti ndisakwanise kutaura navo kuburikidza nedambudziko iri. Vachema kwamuri mhuri yeZimbabwe, ndinoziva muri mhuri inobatsira, muri mhuri inoisa ruoko kana mumwe wedu achinge awirwa nedambudziko. Ndiri kuchemawo pamusoro pavo mhuri yeZimbabwe kuti vanokwanisa kubatsira zvikuru sei pamwana ari kushaya mukaka, kuti tiite konde konde tichivabatsirawo mwana awane mukaka, akurewo zvakanaka zvatinotarisirawo mwana wese, kuti mwana kana achinge aberekwa anofana kukura, akaendawo kusikero anofana kuratidza kuti mwana ari kukura. Ndakamirira Zim Newsbeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere, ndichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV.